Wadiwa vatariri, tinokukwasai muzuva renhasi, zuva remuvhuro. Tiri muno mubhuku rekwamadondo, mungadai mine chiitiko chaitika mukati mebhuku rekwamadondo chinoshamisa kana kuti chinosiririsa. Sekuziva kwenyu semazuva ese, zita rangu ndinonzi James Mushati. Tichishanda tiri kunhimbe redhiyo inokupai nhau dziri kuitika mumararamiro mumagariro evanhu. Pano patakagara tine mhuri yamuri kuona inova mhuri yekwaMukono ine dambudziko rayakasangana nayo. Baba Mukono, ndichakumbira kuti mutaure zita renyu, mataura zita renyu motsanangura dambudziko ramakasangana naro. Ndito awashuke Mukono watsauka. Akasanda dambudziko rekuti batirwa mwana nantakadzwa munesi. Mwana wenyu akabatwa sei? Nyasai kutsanangura zvakaitika kubva pazvakatanga kusvikira mwana azokutsanangura kuti ndiri kufamba ndichidai nekudai nekudai. Torai nguva yakareba muchasa kutsanangura nyaya yemafambiro yakaitika. Nyaya yakapera kuchikoro. Kuchikoro patamonyetwa isusu mazita edu tisi. Kuchikoro ini nemunini wangu uya. Chaka. Tanyeswa mazita edu tisi tabata chi munhu uyu. Tozoti mwana abvunziswa manje kumba. Zikanzi chii chakaitika mwanangu. Zikanzi pandaibvunza kuchikoro ndaiti chi? Nditaure maticha kuti nditaure kuti munhu uyu. Nditaure mwana uyu kuti maticha yakuti nditafazwa munesi. Akanditi tafazwa ino kangotaura chiti nekupa poison kana kuuraya. Nekupa chikafu chinechi chine mushonga chinokupa kana mabhisikitsi kufa. Ndipo kazotana mazikazi mwana akandibata. Pene ndotora mombe. Chitaiva tuma ndotora mombe apo zvikoroka. Kunokuita mombe musango myangu. Ndimaibhatira mwana uya manje. Kuona bada chi? Mwana. Ndinogutsikana kuti muri kutaura kuti mwana aibatirwa kumombe. Mwana uyu ane nguva yakadii zvichiitika nauye kubatwa kana kumbunyikidzwa? Iye ari ndakabatwa katatu. Zvine nguva yakadii pamakore kuti zvakaitika nguva yachangopfuura kana zvakatanga gore rapera? Aiwa gore ine razi munani? Muna August. Zvakatanga muna August. Chii chaita kuti kubva August kusvika patiri zuva renhasi asataure kuti ndo zviri kuitika? Amani iya iti ndaihla. Ndaihla kutaura bwezi yakati ndikangozvinzwa chete. Ndinoita sei? Ndinokupa poison kana kuroga. Kuti nini mwana uyu asiri yakatanga bo. Sisi wacho uya mwana wangu waya wakuru wacho wakauya kuti rega ndione mai. Baba kuti mama ngaendo chaliso phone pamai minutes pambiri pacho apa pamukoma wacho apa. Baba kuti enda hako uchalise phone. Ini ndakachodzika zuva rakuduka kudai rega ndandotorenyi onyenzi dzangu gadhi. Ndakaona tafadza kudzingirira mwana wangu mukuru anonzi Shiri. Ipo ndakamutuka kubva ipapo kusvika kumba kwake ndiri kumudza masoko. Unoshuwa ere kuti unopimba mwana ione mukadzi wako? Svika ndisvike pamba pacho ndichimutaurira. Saka mwana uyu akaiswa zvekuti ukataurira mai wako nokuti na mai wako hatiwirirani. Mai wako achauya kumba kwachindiudza masoko. Usafa ukataurirani mai wako haana bva ambonditaurira izvozvo. Paakatanga kunditaurira ndaitorwara inini. Ndakabva pano ndikaenda kumarondirana nasisi wangu. Ndo paakatamira mwana uyu achiti mai wako ndatowaona waenda ipi? Waenda kunasi ningi nangu kwa kusapi kuti ndirapisa. Ndo pakasara ichinyekerera mwana uyu kumombe. Unoti nandipo. Pandakadzoka haana kunditaurira akati usatombotaurako namai wako nokuraya. Handakana kuzvisiwa ini. Ndakatozvinzwa svondo rapera fuka paita 2 weeks. Titori pamakuwa asekuru wake uyu. Ndo pakandaidza umwe murume mai Mukono uyai pano. Ndaenda naye Meriso. Ndo pakabvunzwa nomwe munhu titoripo. Ndikanzi Merisa nyaya tafadzwa. Ndo pakabva kuti bvunza. Ndikati ko nhaiwe mwanangu. Wakaregei kunditaurirawo zvendisi kuzviziva izvo. Ndakatanga kuchema ndipo ndikati Merisa mwanangu. Neshuwa ere kuti unoita zvinhu zvakadai? Usina kunditaurirawo iwe mai wako. Zvikanzi mairwara. Ndikati handiti ndakaenda 3 days. Kwandakaenda kuti ndirapiswe nevana sisi nevaningina. Wakaregei pandakadzoka. Wakandiudzawo. Takatora matano. Chinditaurira kuti zvamwedzi mungani? Zvikanzi August. Ndakatanga kuchema kana kuti ndizvione ini handi. Ndakana kuzviona ndakatanga kuchema vanhu vakanditibata ipa kuti mai nyararai. Ndikati wakakanganisa mwana wangu. Vanhu vese vakanditi nyararai. Asi ndikati hazvinyarariki ba. Ngekuti mwedzi yaataura yachuka yakawandisa. Kudai akanditaurirawo nguva iyoyo ndakatora matano. Mwana uyu ndakaenda naye kukiriniki. Takapedza kuita mutambo wasekuru. Mai wacho wakauya. Mai mukaenda kukiriniki kuti moendese mwana uyu. Muri kufa ngekuti mazuva apera wakambonditi ndaita mwenyana nawo wakandigadzira. Ndikatadza kufamba gumbo rangu. Ndikaponera zvekukiriniki. Saka pakati mukandoenda chete tiri kupedzerana. Muri kutofa. Ndakanga ndashaya kuti ndiite sei apa ndinondochema kusvika nanhasi zviri kundirwadza. Ndodika kuti nditaure. Kana ndakatarisa Merisa akagara apo. Pari zvino izvi anga achienda kuchikoro
anga achienda grade yani kana kuti ari kusekondari grade 7 wakatobva unyora mai maticha akabva atembomirai mwana anyori munokanganisa mwana pataturekera yedu kuti anyori saka paakapedzisa kunyora akabva achienda kotitaura nematicha haana kutombokwanisa futi kuuya kunditaurira ndakatogara hangu ndopakauya mai wacho futi mai munetsi zvikanzi kuofisi zvataurira mwana wenyu mataura here zvikanzi nemwana wemva ndazomubvunza zvikanzi mai kuda kuti ndikutaurire zvinhu izvi zvakarema zvandakataurira maticha nezvawaindibvunzisa tikati ko iwo waizokubvunzisai sei wasingandidaidzi ndakavapa nhamba dzangu dzefoni kudai wakandidaidza ini mai wacho vachibvunza mwana inga takati mukaona chinonetsa pamwana uyu nditaurirei mai wacho ndiripo ndinouya towirirana kuti mai naticha munofanira kuwirirana wakaregei kunditaurirawo zvawanga wakukubvunza zvinhu zvinorema kudai vandakati nini zvandabvunzwa uku zviri kundiremera kuti ndiye nditaurire mai nekuti zvinhu zvacho zvandaibvunzwa izvozvo munhu iye haana kuzviita munhu akazviita nditafadzwa ndikati ndikandira mwana ina ndikundikangunire mwana ngandisiye nazvo ndichitomukanzura nokuti pamwe pacho ukatonga wakagara anohamba akati zero ivona kuti ko uri kufungei naye mwana kwandirifunga zvandakabvunzwa ndaticha zviri kundiremera ndakataurira baba vangu hana kundibondibata kana ndakazukanuka ndataura nokuti wanga unditorera mushamo auda kundirowa ndakarwadziwa ndinotorwanana nhasi kana zvifuka zvama nditochema kana ndadadiye nokuti hasani ndambozviona upenyu hwangu kuti mwana iye handimununuriri banga kuti ndakamuona pamwana wangu yekutanga saka ini ndaitoziva kuti unhu hwake ane musikanzwa musinaona akabva amurowa mwana abva uchikuru kwakupedza kunyora kwabva amubata mukadzi wacho kwakunira mwana nikwakuya mai ndarohwa nanautura matano ndakandoti zvina hazvo mosva vari kuroerei kanzi wati taura chokwadi musunana mari mwezuro auyazve nemurume wacho bamba padanga ndipo ndakakwira ndikati asi muda kundisura nenje makuya futi nemwana panguva pangu here makanyangadza mwana wangu saka muti ndakapusa here mai wenyu wakauya ichiti zvinhu inizvo zvindizvinoda kuti inini mangwana ndoenda naye kiriniki nokuti wanga wabva mari mwezuro kuya kuti koda kuti yanyatomubvunzisa murume wacho nemukadzi kubvunzisa mwana mwana akati mai ndinonotaura ichii akati akandibata akandipa dhora ini dhora chana kuriona dhora wakapiwa here dhora ndakapiwa akanzi ukatotaura chete kuna mai ndiri kutokutema asi musati maita pese pamuri kusvikapo patari nhasi muri mudaenda kuchipatara mubereki wemwanakomana akabata mwana wenyu makambosangana naye here muchibvunzana kana kuuya kundonzwawo kuti nauya akaitwa pamba penyu apa ari kuitora sei akauya ani akabhatira pamba penyu yakatouya akati sisi newari mwenyu mukati aiyo wakauya uchiti sisu takabatana namai murara iyo zvataurwa kuchikoro takabatana namai murara mwana wenyu toda kuti timukanzwire anotoda isusu tidigara naye basi ini ndomusona ndakutoya wachida kuti tikasaenda kuka kuti tipe mhosva yekuti chi kuti mwana we asadini asabuda kubva tichizita zikanzima kanyeswa pasina nyu kuchikoro zvichireva kuti nyaya yanga yakunzi baba muri kuverengwa pakunzi imi makabata mwana wenyu ndizvatoda izvozvi munhu wese ndizvatotaura awa sinekisa wati singagari nawo uyu mwana uyu ndovula kuti madzimai unogara nambuya mari inobhadharwa nambuya kuchikoro ini ndichisumuka ndozva kuti mutemo unoti usasiye mwana nambuya nababa ndinosiya mwana wangu nambuya kana mbuya wati handigoni kufamba wane shuga munowaziva muna ndaita witness pana mai avo pamwana ini ndandiri keya nemwana uyu mai vari kuchema usumbogona ndakotema imba yatafadzwa ndaimusiya nambuya ndinogona kuenda 2 days ndisiya upfu wangu nambuya wese nambuya avo baba vanenge wasipawo vamwe vati ndosiya nambuya ndo ndaitozanzaziva kuti handimusiri baba ndinoziva kuti upenyu hwetinoraramaka vana baba toziva asi ndaisiya nambuya mwana wangu kana iyo mai vataura kuti zvawatauraka hazvina hazvo mhosva ini ndakotema imba yatafadzwa vari kuti mwana wangu afire mujeri here uyu mwana agari pamba anenge ari kubasa kutaura kuti ndakazviita kupi maita shinga handimbozvizivi kana ndizviitei handizvizivi gai ndimbokubata izvo manana pamakanzwa nyaya iyi mune here matanho yamakatora ekuenda kundoripota nyaya iyi kumapurisa kana kuti manga musati maenda muchiri pakutaurirana imimi vanhu sevagari kumapurisa tatabura kupioita zvichita kuti hamusati masvika kumapurisa nekuti iyo wakabva watiti futi kamuzababa wakabva watiti imi musadini musaende nenyanyimba kumusoroku ndiyo mai wacho akatotaura matsoka asingatoiti awa taakushowa iyo avatogeza ndauda kundindatokutenda naye kiriniki neti kwakutotaura kuti ndakuenda kukiriniki nadhopolisi iwo nezvangoti pawasangana tisizogwanzati iuku yakaya mazai ayo nemukadzi wacho kunditaura ndikati hanepo pinduri asi mwana wenyu magarire akaita muchigara muri muraini akasangana nemukadzi vanyakubata mwana uyu
wari kusagana wacho ivo vachivirana yakati murume wacho ndiye ega ari kungoti akasangana nemwana uyu achimutuka mukadzi wake ari kuti kudini murume akatonera Mukadzi akatotanga akatanga kutonera kuti uyu murume akazobva kwakadhakwa isiri kusenza pana sekuru panzi wangu mukulumizero nditomuza achiimba achikwira chi pamba papa ndibaba tini pendaka ndichitobva uko ndakatosvika mbati obopoto kudhara wakuti nesana awa watouya nemukadzi kudanga pedu papa danga chapa tosvika atosvika apa wakutodaidza kuti futi uya ndakati kuyaka iwewe unditaure ndimwayo mwana unoamba uri kuenda pamwana sei usanditi ndakapusa kai uya unditaurire zvoutaura usaende uko wanda kune mwana uyu mwana ana chanoziva mwana mudiki ndimwana under 8 uya unditaurire isusu tinomufesana tega utaure nyaya yako ndandauzombomona nepaakatiza napo nditi wakaenda nemukadzi wacho mai wakati ai zvavakuita mwana izvo vakukanganisa maita shinga wakuramba zvavakutotipa isusu maita shinga ishi kuti hatina mari ndo zviri kunetsa kudai taenda kumakara mapolisa Melisa ramba wakatarisa kwakatarisa ikoko ndingade kumbokubvunza nyasa kutsanangura zvakaitika matangire akaita nyaya yako kusvikira pauri nhasi kuti akauya achitanga kuita sei nyatsa kutsanangura nguva yakareba kuchanasa kuburitsa izwi rako kuti vanhu vachange vachikunzwa vanyatse kunzwa zvavakaitwa chaizvo chaizvo nyatsa kutsanangura nyaya yako nguva ino ndakusira kwauri kunyatse kungotitsanangura zvakaitika pauri samanje akanditeera kanzi Melisa mirapo andimanamira kandi manzimirira ndinokuda atanga kutondinyengerera kuniningira ini ndichiramba saka manje rechimangwana racho ndanotsvaga futi mombe kuseri uko ndakuenda kana kubaniwa ndipo tasangana neni kanzi nhasi Melisa nhasi auendi kumba nhasi akurara newe taurisa kanzi nhasi Melisa da kutorara newe zvadaurara newe kudaro ndinokubadhura asi kana zvitaura nahama wakuda kukutema nedemo zvakanditaurira achipedza kudaro kuti anoti akasangana neni kanzi Melisa pati wakandikanganisa upenyu wangu ndangada kutokuroora uite mukadzi wangu ndakakupiwa nasekuru wako taura ndakapiwa nasekuru wako kanzi mukadzi ndakakupiwa unofanira kuroorwa kwamunetsi daurorwa kwamunetsi vose vaita mwana ikovodzi yochidzokomba kwenyu zvakanditaurira handibata akandibata katatu mabatiro ayaikuita aikubata akatanga nekukuita sei pakanga achikubata akatanga da kuda kutondisunga netambo achida kundimanikidza da kundikanda mugomba nini chirama ndimo pakazondibata asi kandibata katatu unotangarira here nzvimbo dzaaikubatira kuti akanga achikubatira papi chaipo chaipo akandibatisa kumusoro uko kwangwende pamusoro pemba dzaoreva ivo vandivo vamwe vari pakandibatira une here munhu wawakamboudza kuti ndo zvauri kusangana nazvo kati ndo zviri kuitika panguva yakanga achikuita izvozvo chii chaita kuti usataure zvinhu zvaiitika izvi nyatsa kusununguka zvako ndaitya kutaura kuna mama ndo zvavaita iwewe uchigara ndiye ega here munhu akakubata pamagariro amuita kana kuti mudunhu menyu kana kuti une vamwe vanhu vakanga vakutouya vachiramba vachingokubata kana kuti vakanga vachingoramba vachiuya vachingokuti ndinokuda ndiye ega akauya kwauri panguva yakanga achiita izvi newe izvi ndinorangarira kuti handiti wakaenda kuchikoro mai manje maitombodzidziswa nawe kunzi kune makondomu ane here musi wakambouya nekondomu achirishandisa kwauri haana aingouya akadaro pane here zvinhu zvaakambokubatisa kana kukupa zvaaiti zvinhu izvi kuti unge uchibatsirikana nazvo kana zvingadai zvekudya kana mari panguva yamakaonana kana pamazuva yamanga muchisangana akandipa mari achindipa mabhisikiti mabhisikiti aikupa akawanda sei aindipa kana baba kana bepamwana iwe pawaisangana naye achikupa mabhisikiti aitanga akuudza here kuti ndichakuigira mabhisiketi kana kuti waingosangana naye ainawo muhomwe kana kuti aiti uya tizosangani ndobva ndakupa mabhisiketi iwe wobva watoenda wobva watosvika ine mabhisiketi iwayo akauya nawo anozosanganise kuti kana ndikuenda kuchikoro ndinogarendi mari iyo akatondipa ndikuenda kuchikoro ndanzwa zvichinzi wakaenda kuchikoro handitika pakaita mamedhemu kana kuti maticha akandotaura nyaya iyi chimbonditaura kuti maticha aikubvunza kuti kudii waiti chii pawaikubvunza chimbonditaurawo zvaitaurwa maticha aindibvunza kuti wakapana wakambodanana naye ndikati eni
ndiani kana chindichafadza. Asi ndakazongokala ndikangoda kungutera zvana baba asina baba anambotibata. Asi akangondibata ndichafadza. Ndizvo ndakataura nematiti. Pane here mubvunzo mwawakambobvunzwa kana wekuti baba wako hauna kumbokubata here? Pane munhu akambokubvunza here mubvunzo iwo? Hapana. Hapana. Chakaita kuti utaure baba chii kwakuri kutya chii chakaita kuti utaure zita rababa? Ndinakujautaura zita rakafadza kuzi akadai kutema ndidiwa. Saka ndinofadza kudza baba. Wakati zita rako kuti baba kuti akati ada kukuuraya. Saka ukati rega ndibva ndataura kuti baba. Mamedhemu aikubvunza chikoro chaunodzidza chinonzi chii? Kwidza ndakunzwa. Chikunguru primary school. Saka pari zvinezvi nezvakaitwa zvakakurwadza zvakadii kusvikira pauri nhasi? Zvakandirwadza zvamwari. Zvakangondirwadza ipapa ipapo. Hazvatopera. Uko pakufamba wakanga uchifamba sei? Handitofamba musha. Pane here nguva yaimbofamba zvokuti aigona kuuya kundokutambirira kure kure achitoenda newe muchitofamba muri wairi? Hapana. Taingofamba nemusikana ndakadzidza negrade 7 feita ndaingofamba. Pawaifamba naFei iwewe, Fei yakambozvionawo here kuti ndo zviri kuitika pauri kana kuti une munhu ari kukugarira munzira? Fei akambozviona. Uko shamwari yawakamboudzwa kuti ndo zviri kuitika ndeipi? Hapana munhu andakamboudza. Hapana munhu wakamboudza. Nyaya yakaita kuti uregedze kuudza vanhu ndo yekuti wakanga uchitya zvawakanga waudzwa. Asi pari zvino izvi wewe kana uchifamba une here zvinhu zvauri kutya kana uchifamba kana masikati une here kutya kwauinako kana kuti ndikasangana nanhingi anondidai chii chiri kunyatsa kuitika kana uchifamba kana uri wega? Kutya kuti ndikasangana nemukadzi wachine murume wachakandirowa. Mukadzi wacho akambotaura newe? Akati kudii? Kanzi da kuti ukurowa usadarike panzira. Nyaya yatada kukurwira ari kuti nyaya yako ndii iwe? Kanzi urikudana nemurume wangu. Anzodana nemurume wangu? Iwe wakawapindura here? Handina kumbomupindura. Hauna kumbomupindura. Kana uchitarisa iwewe pamakapedza kunyora, handi wakanyora grade 7. Uri kurangarira here pari zvinezvi kuti une makore mangani? Une makore mangani? Ndakabva kusvitsa 14 ndakusungura 15. Wakabva kusvitsa 14. Uri kutarisira here kuti pakunyora kwawakaita grade 7 yako uchange uchienda kundopasa zvekutoenda kundobuda panumber 1 chaiyo kana panumber 2? Sei usi kutarisira kuti wakupasa? Pfungwa dzanga dzakuwandira. Vadiwa vatariri muri kunzwa nhau yakasangana nemwana yaari kutsanangura nekupatsanura tiri mukati memusha kwaMadondo. Mwana ari kuti iye akabatwa chibharo. Asi mwana abatwa chibharo ane mashoko ekuchichidzirwa akaiswa maari. Achichidzirwa akasvika pakunyarara kwenguva yakareba nekuti akanga achinzi nemubati wechibharo ndinogona kuenda kundokupa mushonga kana kukupa poison. Nhasi mwana tiri kumubvunza ari kutaura kuti kana kuchikoro handina chandakakwanisa kuita nekuda kwekuti pfungwa nendangariro dzakanga dzawanda mumashure mekunge akanga achimbunyikidzwa nemukomana kana kuti murume vari kutaura kuti ari mudunhu mavo rekwaMadondo ratiri zuva renhasi. Amai, muchigara nemwana wenyu saizvozvi mararamiro ayamuri kuita pakati pezuva renhasi muri kuona sei pane here zviri kuchinja pamararamiro kana magariro ayamuri kuita kubva pakambunyikidzwa saizvozvi? Ndinombona chikuchinja panyaya yekuti kakuti tuturukacho kakako akabata kuti 0 chimudaidzana matora nguva uri kunzwa 0 pawatoona kuti mwana uyu pfungwa dzakamawandira. Hapana zvaari nomboita bata tomboitawo nababa vacho nhasi mwana uyu pfungwa yake yaari kufunga yakawanda mutoro make. Saka mukamuti basa anoramba akati ziya akamira kudai tora nguva uri kufungei? Mai pane zvinondinetsa musoro mangu. Uri kufunga zvandakapfunyikidzwa nemwana wenyu zvandakabvunzwa kuchikoro ndiyo nyaya yanotaura. Watu wakanga wachikubvunzwa kuchikoro ndiwanani? Pasina mai. Saka pawakakubvunza iwewe waikubvunza murudo here kana vakanga vachikuchichidzira? Zvanzi ukasati rada kurowa. Amai wemwana, nyaya iyi mainzwa imimi maane nguva yakadii iri mumaoko menyu? Sondo rechitu pakubva pamakuwa ini ndakainzira pamakuwa patapedza makuwa asikulu ndopandainzwa inoyi racho ndoti rapera iri inoyi ratanaro rabata nhasi mandei rarechitu
asi nini zvapedzera makuwa ndopana ndatora bhuku rangu ndakuti ndiende naye clinic. Ndopakafuma mai awa kuma6 watosvika mumba mangu ndakutobuda. Zvikanzi mimi muda kuendepi, ndikati hai ndichamboenda kwanzi wabva watanga kutaura zvavanoda musaende nemwana kuclinic. Mukanga maenda kuclinic mukamandosungisa mwana wangu haendi ega. Ndizvo akanditaurisa. Inini ndinotoona zvekuita unosara mushaona wamatongo. Ndizvo akanditaurisa. Saka ndiwo mashoko akakumisai kuti mundoripoti nyaya yenyu. Nekuti inini akambondiita futi izvo zvizvo ndikaita chirema kumakumbo madzibaba ndikandoraramira kwa madzibaba aigara pamhiri pachikoro apo. Ndiye akazoti ndizuru ndakandafa makumbo azvimba kana wanozviziva kudai makumbo kudai ndichafamba handisagoni nenyaya yajira andinda anonga kuti jira rawo inini ndisinawo wabva wandinokora tsoka ndakandafa madzibaba. Saka inini ndakuona kuti ndikamba ndirupisana naika ndoti kuzoguma kana kunditsurira chimwe ndikafa nekuti ndandakazviona makumbo kudai izvi ndikaita 2 weeks ndichifamba zvekutotsamina zviya zvikana kuiswa mubhara. Saka ndakamba ndafunga kuti ndikazvitanga zvauya mumba auchazvizi zvauya nazvo pamba kuti auya nei. Asi imimi semubereki ane mwanasikana akabatwa mune here ongororo yamakamboita kuona kuti mwana uyu kumbunyikidzwa kwakaitwa kwakasvika papi zvichitaridza kuti usikana hwake huchipo here kana kuti kutotadza kuti hwakatoenda. Inini ndatonga ndatooneka dhenya ndakutoti izvozvo ndobva ndaenda kukiriniki. Kanda matopedza izvozvo bhuku rangu ndinaro ndionoonekwa hake nadhokota totangira ipapo nokuti ndakaona kuti iye zvaakatitaurira zvacho ndakazosara ndichizvitana navo vati bva tazombofamba bva taona kuti hazvina nemusoro wese isusu nyaya ingaende mberi. Muchitarisa nyaya iyi ndiye ega here mwana asangana nedambudziko iri mudunhu mamuri kugara kana kuti nyaya idzi dzingadai dziri kuitika dzakawanda dzichitsikirirwa? Wakuru wemusha wenyu kana kuti vagari vamunogara navo nyaya iyi vakaitora sei, vari kuti kudii nayo? Nyaya iyi dzakamboitika madzibaba. Dzakaitika ndinofunga tinomushanga uya munomuziva wakanga mheno nomwe amai kwedu dzakaboitika wakabva wazvitsika-tsika. Zvibva zvaitikwa futi kwamandumutsira ariyo kauyu Moses wabva wazvitsika-tsika. Saka zvinhu zviri kuitika zvakawanda wari kuzvitsika-tsika. Saka ndakaona pakauya vanhu vakawanda vakati mimi nhasi ndimi akusumudza nyaya yekuti muende mumapurisa munozozvigona here zvizhinji dzakaitwa munodzikatsikwa-tsikwa vanhu vakanyarara. Imi nhasi chengetai imbwa yenyu. Ndikati ndoita sei mwoyo wangu urwadza ndoda ndaenda nemwana wangu kiriniki. Zvikanzi munoenda naye kiriniki sei waona tino wakarorwa wakazviitirwa? Ndikati hazviiti zvinosiyana ina hangu pfungwa yangu nekufunga mwana wangu inini ndoda kuenda naye kiriniki. Ndipo ndairamba ndirichema ipapo kuti ina handizivi zvaari ndogona kugara muchirongwa ndogona kugara paane nhumbu. Ndizvo zvandaiwataurira vanhu vaiuyayo vachiti isu takaona natino wakamvinyukidzwa zvikasabuda pachena iwo wakaenda futi mai wacho iwawa wane dzimba dzawaenda nhatu wachindovhara nyaya. Saka inini yangu ndakati haivhariki. Ndinorangarira kuti mudunhu rega rega rine vashandi vakaiswa nehurumende vanenge vachishandira social welfare. Hamuna here vanhu vanoshandira social welfare mudunhu menyu vanonzi maCCW vanoona kodzero dzewana? Ndiwo mai wacho ndiwo mai wacho vhara ndiwo wakavachiona mwana nokuti ndiwo wakaenda kwamushanga ndiwo wakaenda futi kwaani wabva wazvikanzura. Saka zvino ndakabva ndashaiwa ndodini nokuti ndiwo vanoshanda newana ndiwo vaiti taidai takaenda mai murara tichikanzura vana wenyu. Kana ndichitarisa muri kuti amai ava vanotoshanda vachiita zvekodzero dzewana vachimirira social welfare. Asi mudunhu menyu miva mararamiro nemagariro amuri kuita kutori nenyaya dzavari kutotonga dzine kurepwa kwewana kana kubatwa kwewana dzobva dzatoperera mumusha. Ndizvozvo dzirimo nyaya idzi sabhuku vari kumbodzinzwawo here kana kuti dziri kuitwa sabhuku vasingazivi? Ini pana sabhuku ipapapo handiri kunyika kuti inini ndakataura kuna sabhuku kusazoziva wamwawo wakaitirwa kuti waienda ri una sabhuku. Apula zvonoziva sei kuti tinoti tizoti akarepwa bwezi akaita kutizira aiwa kune munhu akabata ana kuita kutizira angari kuchikoro futi angari kuchikoro iyo vanhu vakatisana nhumbu yavo vakanga ane nhumbu hatichazivi. Saka kuna ava sabhuku ndakatoenda ndiwataurisa ndikati ndo zvaitikwa izvi. Saka muri kufungei? Ndikati nini pfungwa yangu ene ndifunga sabhuku ndifunga kuenda nemwana kukiriniki. Kanzi aiwapo pfungwa yenyu yakanaka endai nemwana kukiriniki. Nemarumwedzo ndakatokwira ndikawataurisa ndakufunga kuenda nemwana wangu kiriniki nokuti ndikagara ndisi kuziva kuti akamira sei. Zvikanzi aiwa endai na avo amwe avo handichazivi kuti wakaenda here kotaura sabhuku handizozivi zvemumba mewanhu. Asi ini zvangu ini ndavira kuti gogoi ndikawataura sekuru ndio nyaya ndakasangana naye mwana akanzwai akanzwai. Asi muchitarisa mwana wenyu kubva zuva razvatanga haana here pamakamboona kuti mwana uyu mafambiro ari kuita uyu panofanira kunge paine zvaitika kati motobvunza kuti ndabayiwa achida kutaura? Hamuna here zvamakamboona kuti apa mwana uyu apa mafambiro aya
haya asiri uba Matashinga manisa baiti gumbo bani sikiti gumbo rakata sei laziguma ndakamdona ndakakwara ndio imensai makatasa kamunota sapa mazwa bona mimi ndakamboti gumbo ndabaya kumombe handipo ere mazuva acho ndipo ndabva ndazobuda nekunge ndisuke kwao ndakamboti gumbo ani mesa chiti nishiti mesa chiti kuitika gumbo iye wachoka akanya kushiwa ndoda muzora ainaro akashiwa ndakabaya wena kumombe ndakatomubvunza ini ndiwo mazuva ndamuka ndichitomukira kombi ndichienda kwandingi kuti ndibobata kukiriniki ndakamubvunza kuti gumbo wakaita sei akanditaura kuti gumbo ndakabayiwa ndikati kubayiwa kine masisi kakushiwa kake ndokandiri kuona kuti ndairamba nditi ko iwe unodi unditaurira kuti maizve muri kuona gumbo rangu iri ndakabakwa natafadzwa riri kurwadza wakaregi kunditaura indaisa kuroyi waifunga ndaikuroyi ndaisa kuroyi si taibva taranga munhu wedu aita izvozvo haana kutaura aitoramba akandoti zika kushiwa kake itakazii haana kuti aiti mhaya anondirova pfungwa yake aiti mhaya anondirova nokuti haana kutombotaura ko kuna mbuya sezvo kugara nambuya akati ndikataura mbuya uchadzika kuna mhai ndipo pane nyaya ngekuti mbuya wakatoona chiro pane mwana unotodzika kwendiri mai tashinga mwana wenyu ati zvakati tora shamo saka iwo akafunga kuti mbuya akadzika chete ndingorowa hakuna mbuya wacho hakuna kana soko munhu akatoda kumboti tazviti uonei nditete iwo mazuva apera kuti wakati mwana wenyu gumbo rake iri ari kuita kutedzera gumbo kutedzera gumbo rake iye kana kumbotaura kumubvunza nokutaura kuti harisi kurwadza saka unozoziva iri kuti zviri kutinyi kana kuti kudidini hapana nai Melisa pawanga uchiteedzera gumbo yoyo ndipo here pakanga patoitika zvinhu izvo chichika kutaura kana kuti gumbo wakanga wangobayiwa hako Gumbo ndakadabayiwa negonji. wakaita sei Ndakadabayiwa nechigonji. nhasi ndinoda kuti ndimbotaura newe handiri kunzwa zvanda kubvunza ndoda kuti ndibvunze usanyare zvinhu zvandichaita sei zvandichange ndichikubvunza handiti wanzwaka ndoda kuti unditaure kuti pawaidaidzwa iwe pamunhu apaiuya tafadzwa achisangana newe aiita zvekuita sei mabatiro aikuita nyasa kunditsanangura kuti aikubata sei mabatiro aikuita chaizvo Akera zvekuni ndati mabatiro aikuita aikubata sei ndati kana uchitaura kuti akandikisa ndati akandikisa rumwe ruoko rwanga rwakandibata pakati rumwe ruoko angainyasa kuita sei chaizvo mabatira anga rimwe kwakandibata rimwe achida kumanekedzana achindikisa makanga makagara pai ipapo takagara uko kwangu ndi kwandataura pamusoro kwemba dzangu wakamboridzawo mhere here kana kuchema kuridza mhere ndakaridza sapa pamba pacho pachagara pambayo paoriva vachagara vanhu vakugara kuseri panyika une here kana chinhu chaakambokupa chimwe chisiri chekudya chingadai kana chiri chekupfeka hapana chakandi une here pakambokudaidza kana kuti uya kumba kana kuti ndichasvika kumba kwenyu achikunyengetedza hapana saka zvese zvaaita izvo aingoda zvekusangana newe mumugwagwa chete obva akugarira obva akudhonzera obva akuchichidzira saka pari zvino izvi unotarisira kuti uda kuenda kundoita form 1 here kana kuti udzokerere futi grade 7 nekuti uri kuti wauzvitarisira kuti wakapasa uda kuenda form 1 amai munoti kudii nenhau yakaitika kumwana wenyu kana muchitaurira mamwe madzimai akakutarisai pane dzino nguva pamusoro penyaya yakaitika iyi uye kutaurira vamwe vari kushanda vachimirira kodzero dzevana kuona kuti vana vari kubatwa sei vari kumbunyikidzwa here vari kuita sei taurirai vamwewo madzimai kuti wanzwe kuti kana mwana achinge abatwa chii chinofanirwa kuitwa uye ava vari kushanda vachimirira social welfare ndizvo here kuti ndiwo vanofanirwa kutonga nyaya watoitonga nyaya wobva watopa judgment iwo wobva watoti hanyaya yenyu tatoipedza chigarisana zvakanaka ndizvo here kutema wacho social welfare ndoinotonga nyaya saka imimi chitaurirai wakakutarirai pari zvino kuti idzidziso ipi yamungavapi vashandi vari kusocial welfare nevamwe vanhu vari kufikirirwa kodzero dzavo vana vachibatwa vachimbunyikidzwa wonzi musataure mukataura ndinokuurayai vachichichidzira vanhu kuti vanhu vanofa ivo vanhu vachimbunyikidzirwa vana seizvi isai mazwi ekuti vanhu vakuteererei kutokanganisa kuri kuita iwo watinoshanda nawo wesocial welfare waifana kutoti isusu taifana kutoti mwana akampinyikidzwa endai nemwana kukiriniki uchindoongerwa nadhokuta wapedza kudai toenda komangara mapurisa munhu osungwa zvino wakatiti garai isusu hati chetinoziva isusu netutowana tutochemawo mwana uyu mwana mudiki anoda kufanira kuti apedze chikoro chake achidzidzawo zvakanaka achiitawo chinhu chinobudira zvino zvaadai so achaitei pfungwa dzanga akufunga dzekumbunyikidzwa idzodzo kana kuchikoro kwacho hakuna chakachikoro mari dai atodzokerera ake grade 7 yacho tinoti anoenda form 1 anenge ari kunyorei
Hapana. Nai Melisa. Ndida kukubvunza. Mubvunzo wandava kubvunza. Paiuya mukomana uyu, unoziva zvandikutaura. Ndaziva kuti akaita zvekuita sei, aikumbunyikidza, akakugadza pamakumbo here, aikuradzika pasi here, ainyasa kukuita sei chaichai. Aikuradzika pasi. Vadiwa vatariri muri kunzwa nhau yakasangana nemwana. Tinokoshesa nekukurudzira vanhu vanomirira kodzero dzevana. Angadai ari mapurisa, vangadai vari social welfare. Tisatonga nyaya paukama kana pachizivano. Tichienda kundotyora kodzero dzemwana. Tarisai nhasi zuva remwana paakagara. Ari kutaura kuti ndakanyora hangu grade 7 asi handisi kutarisa kuti ndakapasa. Vabereki vacho vari pano. Vari kutaura kuti isusu takavhundutsirwa tikashichidzirwa kuti kana muchinge mangoripota nyaya iyi tinoenda tondoita zvatinoita zvinozokanganisa upenyu hwenyu. Vabereki vanga vapa kutyawo kuti zvichida tinogona kushandisirwa rimwe simba risiri iro. Baba, mashoko apa yamungade kutaura kune vamwe vana baba vari kuchichidzirwa sekuchichidzirwa kwamutaura kuti imimi makatoitwa mukatotyawo zvakare mukatadza kundoripota nyaya iyi kumapurisa. Nekuti ino akabva ndipisa mukati menyaya yekuti iwe ndiwe wakatotara nemwana wako iwe. Ndiwe wakatara nemwana wako uyu. Mwana wako asi muri mhandara pai. Ndakati akazizwa siri mwana asi mhandara. Namai waya. Mune ere mashoko wamakavabvunza kana makachinjana pavai kuti imimi ndimakarara nemwana wenyu? Aiwa ina nambotaura zvakaona ndakati meno handizivi mwana wangu akati handiziva kuti baba ndakarara neni nababa. Asi iwo vari kuda kusumudza nyaya yekuti mwana uyu ashaichi mwana waashai value. Kusumudza nyaya kuti mwana adini ashai value yoita wari iwo manje. Ndizvo ngochida. Ndanzwa mai vachiti wanawo kana vachisara kazhinji mai vachienda rwendo wanawo vanzi vanosara nagogo. Imi mune here pamakambosarawo nawo amai vasipo? Uyo agara chimbogara kwambuya washa. Vanogara kwambuya washa. Ndinogara nikakomana kangu kadiki tu. Kana ndiri pamba ndingo ndinotora nako ikakwaku. Akatisa tubika zere todini totodya sadzere tiripo. Totodya sadzere tiri pai tiri pamba. Ini kazhinji kacho kuti ndinonyanya kuti kwandiri kuti kana kwamanyenga wanoko. Ndandagara ndiri kundiranda uko kubasa kwenyama ngemusuburi. Nona kugara papo seni bache ba. Uyo kuno kuti weekend kana sondo kana ndisina ukabasa kashombo pamba. Saka kutanga nhasi matanho apa yamuri kufunga kutora kuti mwana uyu abatsirike nekuti paari arifana kubatsirwa. Matanho apa yamuri kufunga kuti mukatora mwana uyu anokwanisa kubatsirika kutanga zuva renhasi nekuti hakuna mushonga unongonamira pasina ronda. Mwana akambunyikidzwa ndewenyu. Ukodai mwana uyu anga akachekwa musoro wake pasina. Mobva manzi mukangondotaura chete igai munhu asina musoro mainyarara here. Zvichoti ipapa apa kutogurwa kwemwana musoro kwakaitwa. Saka matanho apa yamuchatora kutanga zuva renhasi kuenda mberi. Tanga mangwana kuti muenda kuclinic wachitochiona tiro pamusaseni. Asi inzwaika zvinoitika. Kuclinic nyaya yemuda kundoripota. Vanokuti kuti hatikurapiri mwana tisati taona mapurisa. Nyaya yenyu inotanga kumapurisa. Saka ndikuti muchatanga nechipi? Sakuti ila polisi wacho. Muchaenda kupolisi. Vadiwa vatariri. Nyaya iri panapa muri kuinzwa yaitika muvillage rekwamadondo. Village rekwamadondo makamboriona tichitaura naro hurukuro maringe nemagariro avanoita vari pamusoro pegomo. Pamusoro pegomo apa igomo ramunogona kukwira makilomita anokwana kuita 2.5 kana 3 kuti munosvike pano pari kugara vanhu. Panhu apa magariro aya pari kuitwa pari kutiratidza kuti pari kumbunyikidzwa kodzero dzevana pari kugarwa ipapo. Zvinova zvinhu zvaakuita kuti vana zuva renhasi havachisina rugare. Vachakura dzimwe nguva vaita zvirwere nekuti vanhu vari kuvabata hatizive kuti vari kurarama sei, vari kugarisika sei. Saka tinokumbira kuti patenge paitika nyaya ngatiripotei nyaya. Tisaende kundotonga nyaya dzisingafaniri kutongwa nemasabhuku kana mumisha yatigere. Naivayo handidi kuenda kundotaura nhau dzakawanda. Wadiwa vatariri, rambai muchiteera nhepenyuro yenhimbe redhiyo. Tichange tichikupai zvinenge zvichiteera muchikamu chinoteera pamusoro pemwanasikana anonzi Melisa ari pano. Rambai muchimubatsira muchitipawo pfungwa nemazano zvamunenge muinazvo. Ndinotenda.